Sista ya Madam Boss yataurawo pfungwa dzayo panyaya ya Bona Mugabe yekudivorce murume wake we 9 years Simba Chikore. Vanyora kuti, "What I know is ukaona mukadzi aenda kuma courts oti ngai parare hayo marriage yacho anenge azama zvese hakuna mukadzi anoda kuti imba yake iparare ndosaka muchiona vamwe vachizoti ndogarira vana ohuku omaruva angu nekuti divorce is a distraction to progression kazhinji varume havana hanya nekugadzirisa zvinenge zvichinetsa nekuti vanoziva kuti tinovharavhara saka ukaona mukadzi ati haachade aedza zvese Bona Mugabe whatever is happening to you as a woman I say to you, if it gives you peace and happiness, then let it be. All the best in the process. Changamire is peaceful. Yeah, it's true, Changamire. Hapana mukadzi asingade imba, unenge wambozama zama wa zamaje, asiotoona kuti aikaka. Ah, marriage iya, haisi riyo, chisoja chega chega. Unogona kufira title, ukasia vana dzingori nerera. Kubuda uri mpenyu, zvakango kosha. Nekuti stress ne depression, zvapedza vanhu vakawanda. Well done, Bona.